Ndinokugamuchirai muzuva ranhasi apo tiri kuwana mukanazve nenyasha dzaMwari, mukana wekudzidza shoko, mukana wekudzidza pfungwa yaMwari, mukana wekudzidza zvakadzika-dzika zvemweya. Nguva zhinji yatinowana mukana wekudzidza, hatiwane mukana wekudzidza zvemweya kana tadzidza shoko raMwari mweya. But pane zvinowanikwa mushure mekuverenga shoko zvatinodzidziswa nemweya. Saka neimwe nzira panoda kunamatirwa chipo chekugona kuverenga Mwari mushure mekuverenga shoko kana kuverenga mweya waMwari, reading God, studying God and reading his spirit. Nekuti varume vakanyora bhaibheri vakarinyora mushure mekuverenga Mwari, vaisave nepakanyorwa. Vana Mozisi pavakatungamira ungano yekwaIsraeri vaitungamira nekuverenga pfungwa dzaMwari pamweya. Abrahamu akafamba naMwari akava murume akafadza Mwari nekutenda kwake asina bhaibheri. Chaaive nacho mweya waMwari waaiteerera, waaidzidza kubva kwauri kusvika pakuzonyorwa zvatiri kunyorerwa nhasi. Saka zvakanyorwa mumazuva edu zvinhu zvakasanganikwa nazvo nevanhu vakafambawo naMwari. Kureva izvo kuti nhasi iwewe neni tinogona kuti tinotangira chete pane zvakanyorwa, asi hatiperere ipapo, nekuti mweya mupenyu ende mweya ari kuenderera mberi nekutaura zvitsva zvinoenderana nenguva yedu tiri tose. Saka tine zvatiri kupotsana nazvo, ndava tine shoko raMwari asi shoko rabva kuna Mwari hatina. Ndingakopa muenzaniso wekudai. Mwari vakati mushoko ravo kuna Deuteronomy 28 vhesi ya12, ndichakuropafadza pamubato wemaoko. Ishoko raMwari, asi shoko rabva kuna Mwari rinoshanda nezviripo nhasi kwandiri inini. Iri rakanyorerwa tese vanotenda. But shoko rabva kuna Mwari nhasi ishoko remutendi wanhasi nhasi, akanangana nekuda mari nhasi. Ndo rinozouya iro roti, ndanzi naMwari ndikuudze kuti iwewe enda unotengesa maIphone uite mari. Izvozvo hazvina kunyorwa mubhaibheri. Hazvimo zvekuti tengesa maIphone. Kana kuti iwewe enda unotanga business rekutengesa nyimo kuUK. Izvozvo ipfungwa yaMwari, urongwa hwaMwari, iwiru yaMwari, asi hazvina kunyorwa mubhaibheri. Saka tinofanirwa kuva ne2 sources dzeinformation. 2 sources idzodzo dzinova shoko raMwari bhaibheri neshoko raMwari kubva kuna Mweya Mutsvene. Saka vazhinji tiri kuleka saidhi raMweya Mutsvene rinoadresa current problems, rinotaura pamusoro pedu in current situation and in current time. Saka zvakakosha zvakanyanya kuti pese pese patinonamatira tinamatire kunzwa Mwari kubudikidza neshoko uye kubudikidza naMweya Mutsvene. Zvisinei hazvo, nyaya yandinayo nhasi inyaya yatinodzidza mushure mekunge taverenga shoko sehwaro, tozoudzwa zvatinodzidziswazve naMweya Mutsvene. Ndida kudzidzisa pamusoro pekukosha kwemarasirwo erukuvhute kana kuti guvhu mwana kana achinge angozvarwa, uye ndoda kubuditsa pachena uroyi nemweya yetsvina mashandisiro ainoita rukuvhute.
chinhu chimwe nechimwe chiri pasi pezuva chine zvachinomiririra. Kuti ukaona zvakati, waona zvakati. Mufananidzo uri wekuti izvezvi ndikaona makore matema aungana, chaungana imvura, chaungana mwaka wezhizha, chaungana unyoro hwekurima, chaungana inguva yekurima. Saka ndinogona ini kuudza munhu kuti ona mvura iyo, ndichimunongedzera makore, nekuti makore anomiririra mvura. Ende ukamarota mudream makore akasvibira, warota season itsva yaakuda kutanga, warota something chaakuda kuitika chikuru, chinofadza, chinonakidza, chinopa upenyu. Chechipiri, munyika yemweya ukarota mvura, mvura iri mvura inomirira vanhu, inomirira upenyu, inomirira mweya mutsvene. Saka ndati chimwe nechimwe chiri physical chine message iri physical neiri spiritual, chinoda interpretation. Saka rukuvhute kana kuti guvhu, ndisati ndaverenga kubva mushoko raMwari, guvhu remunhu ari mudumbu ndo channel, ndo nzira yaanowana nayo, kana kuti ndio nzira inomuconnecta kusource yechikafu, source yeupenyu, source yekuva kwake iye. Ikavharwa iyo mwana ikanzi placenta yaoma inouya kuguvhu uku, mwana akutobuditswa nemachiremba, akasabuditswa anofa kana kuti haakure. Kureva kuti guvhu ikey yekupinda muwarehouse yesupply. Abata guvhu abata key yesupply line yako muspirit, munyika yemweya. So ndisati ndadzika naye, regai ndiverenge vhesi inoita seinotibuditsira kukosha kwezvinhu zvinomiririra zvimwe zvinhu munyika yemweya, masymbols. Inoti iyo kubhuku yaMadzimambo wechipiri chapter 5 vhesi ya17. Zvino Naamani akati kuna, kana musingadi henyu muranda wenyu ngaapiwe hake mitoro yevhu ingatakurwe nemahasera maviri, nokuti kubva zvino muranda wenyu haangabayiri vamwe vaMwari chipiriso chinopiswa kana chimwe chibayiro, asi Jehovha oga. Tarisai, Naamani ari kukumbira ivhu rekwaIsraeri raari kuti kana ndasvika kwangu kwaSiria ndichanorikanda pandinonamatira nepandinobayira. Presence kana kuti kuvepo kwevhu iroro kuchareva kuvepo kwaMwari waIsraeri, kana kuti ivhu rekwaIsraeri rinomiririra Israeri naMwari wayo. Saka pese pandichasimuka ndaakunamata ndiri kwaIsraeri asi ndiri kuSiria, ndichadana Mwari wakwaIsraeri akandinzwa, nekuti meseji yangu kana kuti minamato yangu ichasvika kudenga seiri kubva kuIsraeri, nekuda kwevhu shomanene randauya naro ndikaisa pandinonamatira rekwaIsraeri. Ndo pakabva nhau yeholy soil kana kuti anointed soil, rikatendedzwa nemuprofita wechokwadi, rikaendwa naro nearmy general yekwaSiria, zvikanosevenza nekuti zvakatenderwa naMwari, zvikatenderwa nemuprofita. Saka paya pamunonzwa vanhu vachitaura kuti holy soil ndezvekupi, anointed soil ndezvekupi, havaverenge shoko nekunzwisisa. Vanoverenga shoko kuti vaite nharo, vakanganise vanonamata. Asi haisiyo hayo nyaya yangu. Ndati maona kuti paakatora ivhu, akatora nyika, akatora Mwari, akatora connection yekwaIsraeri, akaenda nayo. Vakasangana naye vakaona murume akabata mavhu, havana kuziva kuti Mwari wekwaIsraeri vaiswa musaga, vakaendwa navo. Connection naMwari wekwaIsraeri yakaiswa musaga, ikaendwa nayo. Nyika inonzi Israeri yakaendwa nayo kwaSiria, yakamiririrwa nevhu. Ndo zvandataura pekutanga ndikati guvhu remunhu rinomirira masuo eupenyu hwake, rinomirira kuwana muupenyu.
Ndoda kuti paya panonzi mwana aberekwa guvhu radambuka, mukacherechedza vese vanoshanja mumusha, vese vanoroya, vese vakatumwa nedark world, vakatumwa nemidzimu yenhamo, mweya yetsvina yenhamo yese, vanoripengera zvekupenga zviya kuti rukuvhute rwemwana ruri kupi. Tine zvatinoita semusha, tine chivanhu chatinoita. Hakuna chinhu chinonzi chevanhu chemusha, isatanism. Mwari havaite chivanhu, Mwari vanoita zvekunamata. Mwari vanonamatwa, nemhaka yei pasinganzi tinoita zvaMwari kana mwana aponwa, torai rukuvhute tinamate torupisa. Pari kunzi tinoitwa zvechivanhu zvemusha, chishona chemusha. Chishona chemusha kudedicata mwana kusupply line yamadhimoni, kulimita mwana kusupply line iri demonic yemunhu wese akatanga wedzinza. Kana sekuru vaisava nemota, you are connected to his source inoshaisa mota, nyange uchidzidza, nyange uchigona, nyange uchigara kutaundi. Saka zvainoitwa rukuvhute basa rarwo kuconnecta iwewe to something. Saka iconnecta yako yabatwa nemunhu anogona kuiconnecta pasuweji, pamvura, pamukaka, pahuchi kana pai. Saka vazhinji venyu makatorerwa rukuvhute nevaroyi havana kukuconnectai pahuchi nemukaka, makakonektwa pamavhu, mhiripiri nedust. Upenyu hwako kuchema chete nemhiripiri, ihuruva chete pazvinhu zvese, hapana panopenya, hapana pane glory. Chimwezve chinomiririrwa ipapapa nerukuvhute rwakatorwa, rwakachererwa. Mukatarisa vazhinji, rwakachererwa area yawakaberekerwa. 1, wakakonektwa kuprincipality kana kuti dhimoni rinotonga area iroro, and that area iyoyo ndiyo supply source yako, ndokunobva zvinhu zvako, kwete kudenga. Waifanirwa kunamatirwa rukuvhute rwopiswa, potaurwa kunzi from today you are connected to the source of heaven kana kuti divine sources dzekudenga. Mwari ndiwo mufudzi wako. Saka musi wawakatorerwa rukuvhute, waichinjirwa mufudzi, waikonectwa nekamba yakauya mumusha kuzochengeta musha, kana kuti bindingwe, kana kuti shumba, kana kuti nyoka. And then vane akachererwa panobikirwa vaisimboliza source, kuti source yemhuri yese i1, it's a common source yepamba ipapo. Hakuna anoita different from the other kana source yenyu iri mwechete. Mukachera mvura patsime imwe chete ine sipo, mese munomwa mvura ine sipo, nyangwe muri 200 household. Saka muri kutambura, umwe ari kuBulawayo, umwe ari kuSouth Africa, umwe ari kuUK, zvakafanana. Muri kutadza kuchengeta mai venyu, nekuti masosi enyu haana kusiyana. Pamakaitwa rukuvhute ruchiiswa kumusha kuGokwe, mese sosi yenyu iGokwe. Saka unorarama Gokwe kuHarare, unorarama Gokwe kuSpain kana kuUK. Ndo saka regai ndibva ndainterpreta madreams amunoita. Kangani kaunorota uri mubhengi kana kuti mutown iwewe, kuti ndarota ndiri pana First Street, ndarota ndiri mustreet iri muLondon. Kazhinji hope dzako kuchikoro, kumusha, kana kuti kumusha kwawakaberekerwa, kana kuti pamba pawakaberekerwa ukakurira, ndo kazhinji. Zvine chekuita nerukuvhute. You are always at your source. That's why Jesu achitaura kuna John chapter 3 achiti only the Son of Man who is in heaven, iye ari pasi, ari kutaura kuti according to source yangu idenga, and inini ndo kwandogara nyange muchindiona muri panapa. Saka vazhinji venyu tinokuona kutaundi physically, but spiritually uri kugara kune rukuvhute kusource. And economy kana kuti kudya kwako kana kuti kuwana kwako kunodeterminwa nemaconnections. Your connections determine your collections. You can't collect beyond your connection. Azviite kupfuma kana kuwana mvura yakadarika inowanika patsime rako. Kana tsime yako ichibuditsa mugomo, haubvofa wakaita bhauza rakazara. Saka zvamakaitirwa ndezvekuti vazhinji venyu vakaberekwa muine mabhauza emari kana kuti capacity yekuita billionaire, ndobva wakonektwa kukapu, kuspoon yedzinza yakatangwa nasekuru vako vaisava nechinhu, vakatorerwa mari naSatani. Saka zvavanenge vachiita paya,
pavanoti hunzai ruchirwirwa rukuvhute nembuya dzinoroya, chavari kuda kuita kulimita mwana ane potential kuti aregere kuva sezvakataurwa naMwari, aregere kuwana futi from heaven, sosi yake ive pasi panapa. Parinochererwa uri kunzi sosi yako inzvimbo ino, sosi yako imhuri ino, sosi yako midzimu namadhimoni emhuri ino, sosi yako pasi panapa, kwete kudenga, kwete Mwari, kwete exactly zvawakanzi naMwari uchava nazvo uye uchagona kana kuita kana kubata. Ndosaka nyange ukafunga mari zvinengei nhasi, waswera uchiifunga une chikwereti une chi, haumbofa wakarota uri kubhengi, ungatorota uri kumusha uchitenderera payadhi pako wakapfeka ka Adidas shoti kako kana kuti kirimbring yawaipfeka. Uri kurimindwa naMwari kuti shamwari, chiri kukulimita isosi yako hongu, watsvaga mugomo muhombe, but pawaenda kunochera mvura kana kuti paunochera mvura panokwana kapu. Saka uri kudzoka kubva kutsime uine mvura inozadza kapu wakaitakura nemugomo. Ndo life yatiinayo yekuti our potential is very high, our education is very high, our years of service yekusevenza very high, but atina chatiinacho nekuda kwesource yezvinhu yatakadisconnectwa from tikaconnectwa kune iri wrong. Ndosaka vachimhanya zvakanyanyisisa. That's why it is very important kuti kana wakunamata ipapapa mukazviita palunch nhasi, paunowana mukana enda panevhu wobata ivhu wotaura kuti whoever connected me to any place, to any soil, to the earth in any way, anyway, I disconnect myself from you, earth. I belong to heaven, I belong to Jesus. You cease to be my source of things and my source of supply. Vamwe venyu mchatanga kurutsa kana kuona zvichaitika, and things will change. Just say that prayer, but I disconnect from you, earth. In the name of Jesus, you are no longer my supply, you are no longer my source. Heaven is my source, Jesus is my source, the Spirit of God is my source. And you'll be disconnected immediately. So we were connected to little when we should be connected to much. Nekuda kwesatanism. Satani akaziva kuti isisu tikawana zvatofanirwa kuwana kuna Mwari, atizoenda kwaari kunomunamata kuti atipe zvinhu ndazvinhu tinenge tiinazvo. Satani anoshandisa kushaya semukana wekuti dedza kuti huyai kwandiri muite zvakati kuti muwane zvakati. Mukacheka mudzimhuri dzatinobva, pese patinodedzwa kuti uyai tiite mapira, kurova makuva, kuita zviiko zvisingafadze Mwari, anotaura one thing, haataure kuenda kudenga, haataure anything, ataura kuti zvinhu zvifambe. Anoconnecta prosperity with the worship of the devil. And it's very true, mukaenda kubhuku ya Luke chapter 4 na Matthew chapter 4. Jesu anotoudzwa na Satani kuti ukandiwoshipa, all these riches will be yours. Saka ndo imwe chete iri kuuya haichanzi satanism kumba nekumadzinza kwatinobva. Zvakunzi magadziro, zvakunzi huyai tiite zvakati kuti zvinhu zvifambe. Mukangoona bedzi ikanzi ngatiite tombstone kuti zvinhu zvifambe, maakutonamata vakafa, maakunamata makuva kuti zvinhu zvifambe. Zvinhu zvinofanirwa kufamba nekunamata Mwari, nekutenda Mwari, nekusiya zvivi. Ukangoona wabviswa pana Mwari kuitiswa chimwe chinhu kuti zvinhu zvifambe, watanga satanism. Ukaenda kuchechi ukaudzwa unzi une manjuzu anofanirwa kugadzirwa, enda nerice kwakati kuti zvinhu zvikufambire. Mwari havabatsirwe nenjuzu kukupfumisa. Ende Mwari havadi kuti unonamata njuzu kuti vakupfumise. Hakuna njuzu ine mari, madhimoni akabira vanhu mari, akavasiya vari muurombo kuti aone chekuvabatira kana kuti pekuvabatira kuti vamanamate. Ramba kunamatiswa madhimoni nekuda mari. Ramba kufurirwa kunamata Satani nekuda mari. Ramba wakamira naMwari kusvika akupa mari, uchingotenda chete muna Mwari kuti no matter zvinengei, I will fight on, ndinorwa ndimire kusvika ndakunda. Saka patakaendeswa kuna Satani nemakuvhute nevhudzi nezvimwe, chataiendeserwa ikoko yanga iri nhau yekuti takaita hand over mari dzedu, upenyu hwedu, sosi dzedu, warehouse dzedu, zvatakapiwa zvese naMwari. Iye ndobva abata. Saka chaanochiita ndechekuti anoisa mutemo
wekuti kana wakuda chauri kuda kwandiri chawakandipa pawakauya nen'anga nambuya nhingi nerukuvhute, unotanga wandibikira wawa, wouya wondipa chakati kumvura ndokupawo chakati. Handitika ndo zviripo. But today pane nyaya yekuti tinokwanisa kunamata tichitotaura kuti Baba nezita raJesu ndinobvuma kuti ndakatadza, ndinobvuma kuti ndakapinda musatanism nekusaziva uye nekuziva, asi nhasi ndauya pamberi penyu kunokumbira ruregerero. Ndidamburei ukama nemweya yetsvina yemuvhu nemasvikiro namadhimoni naSatani zvakabatira paukuvhute chose chinondikonekta kuna Satani, chinenge rukuvhute ropa kana vhudzi. Kubva nhasi ngachipiswe neropa raJesu. Kubva nhasi ndinokonekta kusupply line yekudenga, ndinokonekta kusimba rinopa zvinhu rekudenga. Ndibvisei zita rangu pasupply line yamadhimoni namasystems enyika ino nemuzita raJesu. Amen, amen, amen.